right zvinhu zviya zvatanga manje imba the late Morgan Tsvangirai iri kunzi yakatorwa panapa ikachinjwa ikatenwa into a Mutapa investment fund. Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Nyaya ndikusangana nayo panapa iri kunzi in a move that has signified shock and outrage across Zimbabwe. The administration of President Emmerson Mnangagwa has reportedly seized the residence of the former Prime Minister and founding President of Movement for Democratic Change, Morgan Tsvangirai. The appropriation of Tsvangirai's home for government purposes marks a troubling development in a country's political landscape, reigniting concern about property rights and political motivations. Saka panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti imba yakachinjwa yakatenwa into Mutapa investment fund. Ndo madhira avo vanenge vachiita. Unoziva zvimwe zvacho unotomboitadza kunzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Imba yemunhu ingonzi yakutotorwa yakushandiswa kuitwa zvinhu zvehurumende. Dzimba idzi handiti munhu anenge akabhadhara nemari yake akanzi yaimba yake. Ko inozonzi imba yakutorwa yakushandiswa zvimwe zvinhu kuitwa zvegovernment something chii chakadaro ichocho guys. ZveZimbabwe ukasanyatsozinzwisisa mushe Zimbabwe inorema. Unotofamba muchizorora chaicho.